madhako atishora nekuzvidza paazoona kuti zvengandizvidza zvinogona kukonzeresa kuti chirenda achishaya chiwane ndobvauya katishendegereti mutadzi vamereni munofanira kutendeuka mwari wamakazvidza fana kutendeuka mwari wamakazvidza timwariregereti pikakadzisiya hurarata ndiregerei mutadzi achimbodaro Jesu akati kana wadai wasvika pakuendera ndinoda handida kusii uchita zvohove taipi atendeuka matendeukiwaya kubva nhasi wakuraura vanhu ndokutanga kutevererana naJesu apa ndakutonditeerere zvakanaka nokutoda kunamata tikamugona kundobata chiti papapo pakadzwisisika zvinotiitira zvakanaka vanhu Peter ndomita 3 years achitevererana naJesu pamwe vachingobvunza isheti dzisei kunamata wodzidziswa right zvese maturuzi ekuzoenda kunoraura vanhu ndika saka chene chikoro chekudzidza kuraura vanhu namarudzi avo rapedza Jesu ndokuti hatina kupedzisa kosi yedu pane ari kuuya ndiye achazokudzidzisai zvose kuratidza kuti pane zvimwe rimemochu randasira achauya saka inini as much as I want the whole world kuti inamate but wait, don't rush. Musamhanya kunoparidza chero muchinzwa kutsvara dzikamai vakomana nokuti kune unofanira kuuya iyeye kana achinge auya Acts chapter 1 verse 5, 6, 7, 8 kana achinge auya muchagamuchira simba hamusiri kuzombodzinza chete but mune chimwe chamuri kuzogamuchira chinonzi power saka muri kuti kudiishe ndiri kuti hamusati mane power pane ari kuuya nepower ini ndakupai information but information inofanira kupekwa nepower saka ari kuuya naro kana muchinge mamugamuchira wacho iye nokudaro munogamuchira simba nau kana mane simba chiregerai kutambisa nguva tangai kuhwitinesa vakomana kubva mujerusarema mopinda mujudhiya Samaria muende kusvika kumigumo yenyika but don't fight without power. Hallelujah. Now ndoda kuti timbobate mashoko maviri akataurwa naShe. You shall be my what? My what? Church, come on. You shall be my what? God, teacher. You shall be my what? Witness. Say witness. Say witness. Say I'm a witness. Niricha pupu. Nakatuma kunyika. Inosima kumigumo yenyika. Nokuti niricha pupu. You shall be. You are my witness. You shall be when you receive. Only when you receive. Because when you receive, you shall have power. Now, somebody put the witness. The word is good witness. You find it with good evidence. I think we kuwa nechapupu chingaremekedzwa chisina upo manje tiriita crisis
nokuti ukona chaitika misi yakaita nekuti iye paakafa wakafa haana kuzviratidza kuvanhu vakawanda for 40 days ainawo ndobva atata wamuona achienda mumaziso avo ivo ndo vakazofamba vachiudzana kuti amuka baka havasimuika vanga vachifamba vachiparidza nokuti mafarisi navakuru vemasinagoga rega vagara pasi ukarega nyaya iyi vakatumira vanhu rangarirei magadhi aya akaenda kutaura tamuka vakanzi vakapihwa mari yekuti vafambe vachiti akabiwa. So there was a counter gospel record. There was a counter information yekuti akabiwa. Saka vanofamba vachiti akamuka. So Bible dzitive evidence. Hatisoramba takamuka tive evidence. Wano anoona marwadzi akaita Kristu. Tangoita mudara Jesu ndomudiwo yendira pabone kwenda vanhu. Uri Jesu. Uri yaibone kwenda vanhu. Uzumiri usiku kafa. Jehovah Jireh maranopa anonetsa kumuparidza uine zvikwereti. Mwarume anonetsa kuparidza maranoponesa iwe uchirwara. Handisi kuti hazviiti ndati zvakaoma. Marida anoponesa Jesu. Anoponesa, vatikari munoponesa mani. Anoponesa Jesu. Anoponesa. Receive healing. Receive healing. No.